Sorry, Changamia. Network Tindai Sule, look around Rapi my A, quite yeMunda. Okay, Pitaka am saw one, judgment, Makati, judgment, and get Shibonga Shiripo, Makati status quo. Shirabu Tindebansa Purima, Kufenza, any development, Kushika our and wind up my Wawana, Shinoti Zambita, and those Sakashi, this Magata. Saka umana Achipinda yeMunda achitora akatora honizi ndakatema achibhasto otanga kunesa miti irimo yaakanga asima osvika achijamani pawaya achibhendesa waya. Ndimi muri kujamba mufedzi mambo note I'm sorry. Wongu ndini ngoni nakapinda pawaya. Ndini sana nga. Sakaitika mambo ndechekuti tichibva muno musi wa1. Makataura kuti ngamiri kushanda mabasa imomo kusvika mapa authority yamakapa kunana mukoma. Anditi akafenza takarima mbambaira. Mune mabhanana. Mune mirichi yandakasima kudhara. Fenzi yakazotouya later. Uye chakaita kuti ndipinde nditarise imomo panga pakaguma waya yevanhu vekofi akapfuura kuwedzera munda kuenda kumberi. Saka ndozvona ndapfuura ndatopinda chiti nditarise ndione kuti ichokwadi here. Mirichi yatakasima imomo yakapisa nemoto achigadzira makomba ema12 makatimira. Ndofunga takambofona kuti munhu ari kuramba achishanda kuna secretary. Saka muruti mese mukushanda. Aiwa, emini mambo ndiri kuramba nyaya kuti kushanda nekuti handina chandarima imomo kubva patanga nhau iyi. Zvinhu zvirimo zvakarimwa kare, zvakasimwa kudhara. Hapana chitsva chagadzirwa. Mune mabhanana akatoti wakazura kwatanga kuisa fence wakatemera mabhanana edu 20 pasi. Tabva kuno kudare musi wa1 June. Musi wa3 wakanomhangara kumapurisa kuti ndatemerwa mabhanana angu 20 tabva kuno kudare. Nyaya ichiri papende kuno kudare. Ende mune zvikwanisiro zvamakati kuna mukoma. Judgment yakati give us the paper. Aiwa, hapana judgment. Makati vanasanhanga endai munotsvaga mapapers mopiwa tsamba yekukosi netsamba yekukanzwa. Zvinova zviri muprocess. Mukoma ndiye akahindura nyaya iyo. Ndiri kuti ini ndakati endai motore mapapers because mama claima kuti munawo. Handizvo? Aiwa, kwekutora aiwa makanga maclaima kuti munawo mapapers. Ndosaka ndakati kusvikira maunza chii mapapers. Tinotenda mambo. Ishe mapapers iri kuna mukoma. Chindipai mapapers. Because chinokupai go ahead kuti mushande mungamanisa mapapers. Atisati atoshanda tiri kutogadzisa. Ayo, ukana utojamba fence kupinda imo uri kutoshanda. Kuzongizwa here kwete. Ndipe mapepa. Hamuna kunditi andina kutora muDare nefundisima kuti nawo makanditi ita the following. Makanditi ku district council ndinopiwa bepa risananga kuti vakabhenge varegistered here after indaraise point yekuti Daniel Mageza haana kubvira akamboita chairman weCof Association iyo yakapfira mugore 1997. Kechipiri pamanditizvo enda unoona wekazi wekubva wape pepa rinokonfirma kuti we registered as a COP. Ndauya kuti nditsanangure mambo. Clerk of court nacho waudza ma-events as they were unfolding. Ndaenda musi makati musi wa20 June ndakanga ndiri pa council. Musi wa11 June ndakanga ndiri kuOnde Valley. Clerk ndikavataura kuti ndiudzirei mambo kuti vari kuti ndoda bepa rabva kuna mambo rinotaura kuti can you please assist in the following manner. Clerk of court vakataura kuti mambo vanofamba nechidhindo chavo Mondays to Friday vanonga vasipo, Saturday vanonga vari busy, so ndovaenda kuchurch. It was last week yakatanga musi wa4 ending the 9th pandakakumbira kuti handigoni kuvaona zvikanzi wiki ine varipo uyai. Akatadawira muDare. Mati akatada chidhindo chamuDare. Ndiye anonzi Madyagwai padistrict council yeKwaMutasa. Madyagwai uya ndakasangana nemusi wa25 July akakangana kukubvunzai nezvazvo. Madyagwai ari kuplanning development wongu ndinayo
ini ndoti Chirango Godfrey Makaenda futi ndepi? ku auna ndo pane district office yeMutare District Coffee Growers Association anga achihedha akazobva musi wa2 July anonzi Chawa anga ari district chairperson provincial member. Chawa arikuti ari kuda tsamba inobva kwamambo kwachangamire inotaura kuti itai assistai sanhangawo in the following manner. Ndingavhura ngufoni yayo nadadzima. No, it's okay. Ayo, kana mataura nhauda tsamba, chiri nhauda tsamba. It's okay, ana problem. Ini musigare pasi. Ndipe tsamba munopiwa izvozvo. Okay. Pamusoro ndida kutsanangura zvaari kutaura. Wakaya wakaenda kwa Mutasa wachibva wanzi imimi muri kuti wakangopresenta pepa ravo kwa Mutasa risina supporting documents ekuti wakavhuna Nyaya. Ini ndibva ndaendesa angu mapepa because panzvimbo iyoyo pada kuiswa private school. Panzvimbo iyoyo pada kuiswa private school. Saka ini ndakabva ndaiatacha application yangu nemasupporting documents ekuti majudgment ese takakwesa matarirwa takabva kwaishe kwamajestic takabva ndaatacha zvikanzi isusu we are going to proceed to pay kuti watadza kusakuisa masupporting documents. Then kwa kutaura kwakaenda kuwaona kwakaendwa navakomana vanhamwe wacho ari kumushawo wasvika ikoko wakasvika wakamanikidza kuti mimi tinyorere kuti this place iyoyi takanga takapa imimi so that isusu kana tareclaim land iyoyo imimi changu munotora building istotora land kwaiswa matebo. Saka inini nokuti vaifamba vachitaura mumamisha vachiti takatowadya takutotonyorwa tsamba tikanyora tsamba tosvika tongodhidhiwa ndo yatopresenta kupi uku kuti nzvimbo ndeyedu. Saka waitaura ipapa ndakabva ndaita access yekuona Mr. Chawa ari kutaurwa ndavasvika kubasa kwavo ndikati kune nyaya yakadai Mr. Chawa kwabva wandiratidza paper judgment makamboerenga rekwamajestic. Mr. Chawa vati ini nami surprised vanhu vari kuti wakavhuna Nyaya but ivo vari kunditamisa pepera vasi kutoona kuti Nyaya yakaita sei yakawara sei. Then I proceeded kubudisamo futi majudgment vanhu ndavaratidza. Then ava pawakachizosvika Mr. Chawa akati aiwa wakachizosvika kuti wachinyorerwe ndakabva ndasiya ndichitoenda kubasa. Pawakagara meeting yavo yecoffee growers yekuhauna wakachizosara vachita decision yakuti hatigoni kunyorera ava Nyaya because Nyaya wakahiwa kare. Isusu we cannot fight farmers. Group remafarmers nerimwe rekwapima we cannot fight ati wada kutikanisa pamwe chete zvokuti pendakatotaura naMr. Chawa on phone call nditori naye call yacho ndakataura naye. No, it's okay. Ini chandinoda chete imi zvenyu zviri in order but chandinoda ndinoti varume awandipe zvandakati ndiri kuda so that kana wandipa izvozvo then nyaya yacho nokoti inokonkludiwa sei. Wakati mapepa turangari vachiti mapepa tiri kunza within 48 hours. No, inini wati nini chatowashaya mapepa ndini according nezvawataura ndizvawataura wati chatiwashaya mapepa ndini yes nechidindo changu saka hazvimbonetsiba kuti can you please assist these guys full stop yes kumwe kwamuda futi ndikupi can you assist these guys takamire shamwari yangu kanotanga yokumidza handina kuti 14 hours kuyani mapepa ndakati 14 hours kuyani judgment iwo bva wabudisa bvaradiseva tese. It was the judgment that I kumba. Don't check me up to any put as Nuko Naro, you go with I told it was for you and me the same thing. Right. The belt man to the muDare some muDare. That was to some. Just in there, you make up in paper.